ndo pamunonzwa paya tichibvunza kuti akambenga akarogwa here mwanawo. Imotaura kuti aiwa anga asina kumbobvera akarogwa. Umwe oda kusumudza ruoko rwokuti ndakamuona akaziva varume kare, isitobva tati vakaziva varume nevasina kuziva varume unovaziva sei? Imombe. Pane mukomana iye anonzi Lenny Moore akanga achisungiswa nenhau yeunder age yenyaya iri kunzi kuitwa nemi. Pane nyaya yekuti mukomana uyu muri kumutsvaga here kana kuti makangomirira kuti kana mazuva enyu enyaya yachona ekuiita akwana yozoitwa zvakamira sei? Nokuti iye zvino mukomana yega ndinaye pano. Kungopa mutongo tisina kutotonga munhu kuti zvakafamba sei zvakadini dini, because panenge pane nyaya iri clear yekuti wanga uchigara nemwana wavo. Apo urutotaurira isusu kuti ndambuya vangu kuratidza kuti wakanga uchigara nemwana wavo. Handiti ndizvo? Kurambana kana kusarambana, damage iroro riripo. Hariko here daisiyo? Riripo damage. Kana munhu wanotora mwana womunhu uchitizisa usina kukumbira, uchida usingade, anobhadharwa damage. Kumapurisa ekupi? Mapurisa ekutenga. Arikugara achitona ripoti yako akaenda kanza ugone kupuwa bhegi. Because arikupota chinzouya takamira ava nekuti akasungiswa kutenga. Ndoko arikupota achinda chinodi. Achinoripota. Saka adzi bhegi inogona kutora sei uri musungu. Ndikutenga wakandibatsira kuti ndiwane mwana uyu. Ndobva vati nyaya ini monoripota kwabhandara. Ndobepa rangu kutenga wakuna. Saka isusu zvese zvemukuripoterana zvemapurisa zvinoitwa nemapurisa pamitongo kana kuti mhosva yaipomerwa vanhu muno nedare redu rechivanhu, maipomerwa mhosva yekunzi chiya amai nedare. Ini ndakanyengera mwana uyu. Anzi ndakamufurira ndo mhosva yavaiti vanondipomera, saka vakati ndofana kubhadhara. Mwana yakanzi anofana kubhadharwa, anzi anonzi maputiro kana kuti damage. Ndo zvandakaudzwa. Mwana nyange tikanzi ari kuenda kumapurisa akahuriwa nemunhu akamuita mukadzi, nyange aipara mhosva yekuti arara neunder age kuchivanhu, haisi mhosva here yedhameji yemaputiro acho naamuri kutaura iwayo. Musataure muchiita kunge muri kutaura zvimwe zvinhu zvinotyisa tichitaura chivanhu. Noti tiri kuda dare redu rechivanhu kuti parainotaura nyaya raitaura nyaya yasingafanirwi kunge richitaura here. Nyaya yaitaurwa ndeyekuti munhu akauraya munhu anosungwa kuchirungu oenda kujere, asi hazvipedze ngozi mumusha make. Dare rinoenderera mberi kuchivanhu rekuti vanhu varipe mhosva. Handiti ndizvo? Ndo nyaya yataitaura. Tiri kukuudzai mukaziva maningi, imusina chamunoziva hapana kwatiri tienda. Handiti mapawa. Nyaya yakabuda muno mudare yakanga isiri yekuti imimi mbhadhare muchibhadharira uyo, asi maifambisa mashoko ekuti pane nyaya yedhameji. Nyaya iri kusungisa munhu ndeyekunyenga under age, asi kana taakuno kuchivanhu munhu anosungwa nemhosva yemaputiro yekubvisa usikana hwemunhu. Handiti mapawana? Ndo nyaya yataurwa mudare. Hapana chimwe chitsva kana kuti pane chimwe mumhosva iyoyo yakazosvika kunzi bhadharai zvii nezvii. Noti maita kudzwa shoko chete rekunzi endai neshoko munorisvitsa kumwana wehama yenyu nokuti ndii munomuziva. Hando nyaya yaitaurwa paya. Makanga muchinzi bhadharai nevanofunga kuti munofanira kubhadhara. Handiti mukapa muono wokuti aiwa mwana uyu akamira akadai, dare rikati imi, handiti ndimi munoziva kunogara mwana,
mochinomutaurira kuti kana vari vanzvadzi mwana wehanzvadzi yenyu motaura nabhudhi kuti bhudhi nyaya yakaitwa nemwana iyai pachivanhu panofanirwa kubhadharwa nyaya yakati handiro zvamaitumwa nedare hazvisiri zvere panodikwa maexpensive ekufamba kwavakaita nemotikari vachiinda vachidzoka iklemu yemunhu ari kuuya mudare anoklema zvaanofunga musazvitye kuzvitaura taurai kuklema handiti kuklema vamabika yatira kuti muzobudawo muchienda nekwamunoenda nayo muchinzwa mai ava ndevekwabhandawe vese vakadai handiti avo ndo vaigara nemukomana akazonotora mwana wevanhu handiti vaifanirwa kubatsiridza ndivo musanetseke mwana uyu akaenda nemwana wangu akanga ari pano ini ndindozakwari chiregai nditevere kana kuti regai ndifone nokuti pane nyaya yeunda age iripo kudhara yekuti mwana apara mhosva kana apara mhosva handiti mapawa avo vofona avo paexpensi ravo zvino avo vaita sekunge vari kuviga kana kusaziva kuti zvinhu zvakafamba sei asi zvinhu zvaitikira pamba pavo saka avo vonoisa maclaims manje kuti inini chinondirwadza ndechekuti ava dai vainge vakamirawo neni mukuti pandiri kuita chakati tichigadzirisa nyaya iyi ivo ndibatsirawo kuti zvakati nokuti zvinhu zvai zvaitwa nemwana wedu tese vana vedu vacho handibapawa kwete kuti avo vane imwe nyaya iri kuvatongesa muno yakanangana nekuti iwe wakatorere chimwana under age uye unofanira kutongwa nemhosva yekuzoti aiwa haisiri iyo nyange mwana akaita 24 years ari mwana wemunhu akararwa naye nemunhu akatuunzwa kumatare anotongwa nemhosva yekurara nemwana wemunhu asiri mukadzi wako handiti mapawa ndo pamunonzwa paya tichibvunza kuti akambenga akarogwa here mwanawo imotaura kuti aiwa anga asina kumbobvera akarogwa umwe oda kusumudza ruoko rwokuti ndakamuona akaziva varume kare isitobva tati vakaziva varume nevasina kuziva varume unovaziva sei imombe takutokuripisa kutaura kwakapusa mudare handiti mapora tichiedza kudzivirira nyaya yekuti vanhu ngavachengetedze vana vevamwe vavo handiti mapora kwete kuti ndiri kutsvaga mukadzi asati aziva murume unomuwana kupi ende unopedza rini wozotiudza kuti ndakazomuwana manje ndo nyaya yatiri kutiraya kuavhoidha pai mumatare ndo chimiro chakaita nyaya muri kuona patira nyaya yemapurisa hatigone kurivhesa nyaya yaripotwa kumapurisa toitonga isu mudare hakuna hakuna zvinhu zvakadaro iri clear nyaya iri apapa nemangani makore 23 23 years 17 years meno manzwisisa mazvinzwisisa judgment kana kuti recommendation kana determination yakabuda nedare muno yanga isiri yenyu yanga iri yemusungwa wedare usho anzvirandaita kumapurisa ndiye musungwa kunoku ndiye musungwa yes expense razvoitwa nhasiri rakonzerwa nani naiye but vanhu vanobata munhu anoziva hama yake pairi vamabika vakapara mhosva vari pamba pangu ino anobatwa ndini kakuti ndibuditsa ava vakavawanike kavatongwe kanyenyi mhosva dzavo kana ndisina kuvabuditsa ndini musungwa ndo nyaya inenge iripo kuti iwe uri kubatsiridza kuti munhu wanga achigara pamba pako apara mhosva timuwane ndione kuchikumbirwa nedare sezvamaita nhasi izvo auya kudare kamukomana auya kakudare handiti zvamunenge muchimuudza zve pafoni azvinzwire ega kuti kuuya kwawaita hama yangu kumapurisa handimanzwa nyaya vari kutaura kuti uyu musungwa uyu haangatore mbatya dzemunhu waakatadzira handiti manzwa
kureva kuti uyu anofanirwa kunotora hembe dzake ega kana imi hamungadzitore hembe dzacho idzodzo. Handiti mapanzwa dare rinenge richingoramba kuti zvibude kuti imimi ndimi mai veuya akatadza motora hembe no vanhuwo kavaya vane muono wavanenge vachiona vachiita nyaya. Ndo chimiro chayakaita ningi sinyo imimi tinokutorerai mombe amai zvakazodai zvikadai kukupai shungu dzekuti mutiwanise musungwa. Isu hatingakuudzirei kuti tichizviitirei, but hatizorwara kuti munhu anopikira mhosva isiri yake mudare. Hazvibude izvozvo, hazviitiki. Amen for himself. Saka uri kuzviwa here hama yangu? Pane nyaya iripo yawakanzwa kana wakaiudzwa. Avo ndivani wakwa? Haufanira kuvaita. Pandinoita vatete mhaka yekuti ini ndichiuya mumusha ndakanga ndina mai vangu. Baba vatete inde vatete sanda ndindoita vatete nekuti ndakanga ndina mai. Zviripo zvimwe zvawakufukura hapwa hazvinei, ndivatete full stop. Vaipana mafi Yambwe mati yambwe mzali maruzivo nyange pakaparwa mhosva but hazvirambiki. Zvirambiki mhosva yakaparwa pati payakatoparwa ipapo kana mwana akatobika sadza mumusha mevanhu ipapo ndo pamuri kunzwa tichiti wakatombogara nemwana wemunhu kaiwo. Saka inini chinhu chandaingofunga chinhu chinotibatsira munyaya yachona inoda kuti tichimirira kuti mapurisa atanga aita basa rawo, tisaite nyaya yemadouble standards kumatare. Maybe tingabatsirika, but iwe ziva iwe kuti une mombe yemaputiro yaunobhadhara naamai ako yemwana wavo. Kutobuda kumapurisa uchinzi uri musungwa wasungwa kumapurisa ndo zvinotopa nedare redu kungopa mutongo tisina kutotonga munhu kuti zvakafamba sei zvakadini dini, because panenge pane nyaya iri clear yekuti wanga uchigara nemwana wavo. Apo urutotaurira isusu kuti ndambuya vangu kuratidza kuti wakanga uchigara nemwana wavo. Handiti ndizvo? Kurambana kana kusarambana damage iroro riripo, hariko here daisiyo riripo damage. Kana munhu wanotora mwana wemunhu uchitizisa usina kukumbira uchida usingade anobhadharwa damage, anonzi maputiro kuchivanhu. Handiti? Saka ndo chimiro chakaita nyaya iri pamberi pedu sinyo. Saka ndaifungidzira kuti pari zvino uyo mukuwasha haana paanonzvenga napo damage. Kufunga kwangu wanga wauya naro here damage racho, wakanga wariudzwa? chokwadi ndekuti zvimwe vacho handinazosanda ndizozvinzvera pano ende ndauya ndisina nekuti pari zvino handina. Ndo nyaya chete iri kuno yedamage. Ambuya voti mukuwasha akandifambisa, ndakafamba ndikarasikirwa nemari dzangu dzakawanda. Saka kana munhu arasikirwa nemari munhu onzi auye kudare, dare rimwe rinogona kubata basa risiri raro. Panoitwa anonzi machiya anoitwa kucivil court aya ekuti munhu ari kuklema ndiri kuda mari yangu. Cost of suit claim iwayo anoitwa kuningu maforms amunotofila kuti ndiri
kuklema ichi nechichi kumunhu uyu chandakarasikirwa nacho. Handiti mapona ambuya wakanga uchivanzwa here kuti vauya ikoko vachihaya dzimotikari dzekuuya ikoko wakazvinzwa? Hongu ndakanzwa nevanhu. Iwayo vari kuklema kwauri iwe kuti ndiwakakonzeresa zvese izvozvo, asi tikaenda manje mutemo manje uko kukriminal uko kawo vanenge vachiti aiwazve kana munhu amhangarirwa kukoti ngatisiyei koti itipe mutongo wokuti zvamira sei, unless kana nyaya yawithdrowiwa kukoti yekumusoro ichidzorerwa kuno kupasi tobva tabuda nemutongo kuti zvakamira zvakadii. Munozviwa vamadhuve? Nyaya yedhameji haina anotirambidza kuitonga tichitaura yemaputiro iriko kudare redu. Handiti mapanzi iyo nyaya iyo inganetsa iyo. Munoenda pakota moklema maforms eningi, munongotaura kuti ndoda kuklema mari yangu kumunhu kana kuti expense rangu kumunhu, vanotoziva pachihwindo apo kuti maforms amufanira kupuhwa ndeapi, vokupai. Kana muchafila mega mofila, kana muda kuenda kugweta moenda kugweta, moitirwa negweta. Handiti mapona zvese zvinobuda zvakadii zvakanaka. Yes. Pana wiri kutaura wekunzi anga ari musungwa. Why? Because mapurisa ikoko ndoga ndakataura navo vachiti havasi kumuona. Mapurisa ikoko kwatakabva vanotaura kuti havasi kumuona, saka nhau yekuti musungwa is not true. Vanoti havasi kudii? Havasi kumuona. Ndiye kawati ine pano purazi pacho paanga achiita mabasa yake vari kuti anga haachatouyi basi. Apa ari kubvepi izvozvi? Ko mapurisa ekubhandava vaitsvagana? Vaitsvaga iyeyo vachifona. Nyaya iri reported kupi? KwaBhandava. Saka vekutengwe vari kutsvaga kuti vagomunza kwaBhandava. Saka makapedzera muona rini? Upi? Ini kutotanga hatisati ndambomuona, ndimuzivi. Kuko vari kuripota kupi shama? Station, police station. Tengwe police station. Nenyaya iyoyo? Nenyaya iyoyo. Achiripota kuti chii? Vari kuti chii? Kunzi ndakatora mwana wani pamutemo underage. Hakuna zvinhu hakuna, it's false. Chaangadai achitodai zvino chatingatobatsira mapurisa ekwaBhandava kuti musungwa wenyu taanaye pano padare repano. Angadai akatoenda kukota kuti ndikota noripota kudare munyika kwete kuti asina kumboenda kukoti umwe dzakasungwa chirudzi. Ivo mapurisa ane ekutengwa vari kuita ningi basa here? Havasi kuita basa. Ko bhegi remwana uyu rakasara sei kutengwe police station? Ndakati mai ava vati mwana wangu ngaende papolisi nditore papolisi, ndobva mwana uyu apinzwa mukombi navatete vamwe vemukoma wevanhu, naiyeyu uyu nobva ati kumwana uyu panotungamira kupolisi ndiri kutevera, uyu nobva asvika ega papolisi patengwe ega. Akasiyirei bhegi rake papolisi? Haana kusiya bhegi papolisi, rakasara kumba kumukoma wevanhu. Bheki harina kusara. Patakaenda kunotora mwana bheki pasina takatoribvunza chinhu chaanga akabata ibhethi chete, bhegi rari rakasara kumusha kwawo hamene kunogara iye. Saka akaisa ripoti pakunono ndiani? Ndini. Uyu akarekoda mastatement? Wakarekoda mastatement? Akarekoda. Nemapurisa? Kupolisa hako. Haana. Pasina kana chii.
ane kwaari kugara maneja wacho papurazi akati munhu uyu haasi kutombouya pabasa kwaiwa kuti uye kumwauya sei kutongopfuura anditi wadanwa here uzidiwa nedare nadamo mbo ndakafonera kuti ndiri kudiwa muno dare musi wa 6 une paurutiza mapurisa ari kutoshanda papurazi izvozvi chero mukafonera maneja vachatoudza kuti izvozvi ndopabva mapurisa havasi hapana akambotsvaka chete mapurisa asi kusenza nokuti mapurisa etengwe vainzi vakabata uyu vanofanira kumuendesa kwabhandawo kuti musungwa wenyu taanaye handi makona kono zvinodairirei unodairirei nyaya isina kupinda mukoti kune zvinhu zvakadaro because kamukunzwa kuti bhegi riri papolisi muridzo webhegi ari kuno handi makona mwana uyu akaita zvokusundidzirwa nevanhu uyo nemukadzi wake kana vaigarisana vaitogarisana havana kutenga vachitoziva kuti imhosva avatu ava kuti zvatikuita imhosva handiti vakuru vapinda vaonota no izvi hazviite ndovakapinda vakamutsa nyaya iyi kuti nyaya inofanira kugadziswa yakadai handiti ndo pakutanga kurambana avo vanga vachigara nemwana avo havachabatsirana nevava kuti vaite nyaya yavo vari pamwe chete kuti vagadzirise nyaya yekuti aiwa mwana ngaadzoke mwana mudiki uyu handiti dai yakaitwa nenzira iyoyo uyo pangadai pasina zvese izvi handiti mapanzo pano mwaita anenge akutaura kuti ini ndingazive munhu kuti paanobva paanotsvaga basa rake rekufudza mombe dzake idzodzo ndechimuziva paanobva ini kutaurirana kawo vavakidzani mumusha handiti hazvibude ndokumbira kutaura uyu handigare naye anogara nemukoma wangu kutenga handichombogare naye akanga ari kumusha kwenyu paazoona mwana uyu anongoshanya asi handisiri kundogara naye anogara kutenga anogara kutengwe but paakapara mhosva akanga ari pamba penyu plus maonera ndikuita as long uyo achiti tete dare rinogona kubvunza imibvunza kuti mupindura tofanira kuvabvunza zviri tori ngwara zvakanaka nakuma saka kana imapedza kupindura dare rangonangana nemudzi wenyaya wenyaya so I think kuno matauro aitwa naamambo nyaya ndeyemukomana yes and chero kupolisi ndeyemukomana yes saka kuno ndo zvataurwa kunzi mainvestigations epolisi achipedzwa achiitwa nepesi yavakuita nayo uyo anoziva kuti ane mungava wekupi aiwa ini chandinoda kubatsira zvino ndechekufonera polisi mupurisa ari kuita nyaya yenyu imi kwabhandawo ndiani ndingaitonge iye ndipei nhamba dzake ndimufonere kuti nyaya yamai ava musungwa wavo chii chiri kuitisa kuti nyaya yake inge isingaitwe muri kumushaya here tinaye pano yaimumutore kana muchimutora kana kumuisa pamapurisa apo ivo vozomutorera ipapo Zero 71 071 410 410 3680 3680 Abad. Kubaona tikaita nyaya yekuti tinozopedzesera nesu vedare takutoita kunge tiri vasungwa mukati menyaya dzatisinei nadzoka hazvibude. Matano nzani mupurisa? Chimperengwa. Hatina mbotaura naye here munhu. Musikana anonzani? Imimbire yenyu zita ramunozvika mwana ari pamakamhan'ari.
ndinoitwa Murungweni kana kuti mukoma waChifingezi. Ndiri kutofona ndiri mudare rangu izvozvi kuChegutu Ramambo. George Murungweni. Yes. Icho kwadi baba ndafona ndatonziva kuti ndopamuri. Pane mukomana iye anonzi Lenny Moore akanga achisungiswa nenhau ye-underage yenyaya iri kunzi kuitwa nemi. Pane nyaya yekuti mukomana uyu muri kumutsvaga here kana kuti makangomirira kuti kana mazuva enyu enyaya yachona ekuiita akwana yozoitwa zvakamira sei? Nokuti iye zvino mukomana iyeka ndinaye pano. Ndo zvatiri kuti musungwa ari kusungwa nemhosva ye-underage. Pane paangauye here ega pamapurisa kuzozvipereka kuti ndauya kumapurisa kuzozvipereka. Tiri kuti isusu kana paine changa chakamisa imimi semapurisa kuti nyaya ifambe, iye zvino tinaye pano. Anofanira kuita sei? Because kana muchimutsvaga achifanira kunopesa nyaya yake anofanira kusungwa munhu nemapurisa oendeswa kukoti. Alright. Saka dhoketi ramuinaro imimi rinofanira kuenda kuTengwe kwakaitikira nyaya kuTengwe. Yes. Very good. Inzwai ningi officer. Musaite usipi wekutaura neni ndindafona. Ndati nini kutobvunza kuda kuziva kuti tibatsirane. Nokuti munhu nyaya kana ichiramba iri hang to on. Ine pamwe painoramba ichishupa futi kumatare edu echivanhu kuno. Inini ndiri kuti munhu uyu kana ari kutsvagwa neTengwe, Tengwe iri kwavari ikoko kuriko kwaanogara vachitadza kumubata. Nhasi tinaye pano padare pangu panapa. Toita sei? Anofanira kuti kana tichimuendesa pamapurisa apa ndomuisa zimbi, ndomuisa pamapurisa, iwe ndakuupdata semunhu ari kuita nyaya yachona. Iwe wotuma Tengwe yachona ameno maprocedures amunoshandisa semapurisa, womusunga mukomana uya aende kukoti apedze nyaya dzacho idzodzo. Very good. Unontaurira chipurisa chipi manje? Chipi? Kwanzi musungwa ari kutsvagwa madhoketi akarakaitwa rinofanira kutengera kuTengwe kumapurisa ekuTengwe, because uyu mhosva yaari kusungwa nayo ndekuti vakaripota missing person kwaBhandawo. Handiti ndobva yavharwa kai? Handiti ndobva vazochitaura ndobva vachitaura nyaya ipi yavo manje vakanga vakutaura kupi kuTengwe yekuti zvakazodai zvikadai ndopazonosvika nyaya iyi yechi. Saka uyu anogona kutiza nyaya pasina chi, pasina nyaya. Mupurisa kutaura kuti ngaende pamapurisa atorwe neTengwe yachona, nyaya iyi idi ipedzwe nemapurisa. Iwo ukuona mupurisa kuTengwe uchitaura naye? Hapana chakwari kuenda kumapurisa ekuTengwe. Anonza phone number yako. Asimunayo? Maimbori nayo. Hapana. Ora kuripota ari kuti muye muchitei. Panzi pamunosvika hanzi chi. Ari kuti chi. Pamapedzera unondipota ichi.
mupurisa wekutengo pamapedzera anoripota aiti chii but mai vai vanenge vakamira pamberi mai vakuru vai pamunoti chimutsana navo amai vanga vakagara apa paipa vanoreverera zvinhu zvakadini ava vake mwana dai vachivaka mwana vakagadzirisa nyaya yake kwete kumupfuridzira vachimuvaka nenhema havana kwavari kuenda naye inopindurika achidini nyaya yotodii yotopera right ari kupidhura ndabata mupurisa kutengo wacho and yes ndowane namba kuno very good